Wangu Chirandiwe. Hey, in case you are new, welcome back to the channel. I am Sekuru Mombe. Sekuru Mombe Yadhura. Thank you for support. Subscribe, like and share. It's not normal. Kunyatsoridya, kunyatsorisodogora, kudzoka iwe, gara ipapa. Chiuya uone, chiuya useke, udzina mombe yatura. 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 Katambiro kacho denana denana, zvichimarana marana. Ih! Nei Chirandiwe, mbudzi, are you normal? Mudhara, ndemndepi, zviri fine apo, mudhara? Zvawadya nwiwa rese, kudherera kauku. Mamuchidawo nwiwa? Apa ranga richifaya. Ah, mwe rangu, mfana, una respect kewe. Mwe rangu, mfana, una respect kewe. Mudhara, ko violence iyi kuri boy? Ah, this is nonsense, man. Kana nemiwo imimi nai, ndanyatsogadzira rute rwangu mukanwa umu kuti ndinyatsodzwa, ndidye inwe warangu. Ichi chimfana chedisrespect ichi, it's not normal, ha. Mbudzi yadhura namombe yadhura, dikiti gonzo. Iwe. Dikiti nagonzo. Mbudzi. Ah, sorry mfana wangu, sorry, ndasina kunoti nwiwa rangu riri munomu because ndandatenga unwiwa. Ah, sorry, ndodzorera mbama dzacho. Sorry mfana wangu, sorry. Chiuya ndiudye nadhena, mudhara. Ya, Ah. Kumani anga akafanana kuita matwins, ndozvo zvakaitawo rangu futi so. Mudhara, zvamamuchindorera, madii matanga matarisa, mudhara? Ah, waroerwa mahara, mfana wangu, sorry, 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 mfana. Aiwa, ndatoguta, mudhara, ndaguta nemazenya amandirowa apa. Unogona kutofira nwiwa ka apa mamusina kunyatsotarisa, mudhara. Unombapfekeiko magirazi acho kana musingaoni, musingagoni kuona nawo? Kana nemiwo guys, zvinoitawo here izvozvo? Kuma munhu mukuru kana vanonzwa maneighbors vanoti chii, ndichiroerwa nwiwa. Nwiwa randatengerawo zvangu. Hameno timu kuti mi munozvionawo sei, but hapazi fair, pazi fair. Otherwise ka, chitoitai macontribution, ndakutoda manu truck emanwiwa kuti nyaya yacho ipere. Ndatotsamwirawo futi nemimi because mamuchivasekerera. Na mamistakes anongowanikwa, so it's life, it's life. We make mamistakes. Saka inzwi racho riri kuri kuti mistake. Don't forget ka to subscribe, like, share and comment kuti zviite normal. Alright, subscribe kuti zvipere. Kuti ndifare futi. Subscribe ya, ndazotokunyara because muri mafesi angu. Subscribe, mokomenda futi. Muchinzudza kuti ndiri kuzvidyawo zvakadii zuva racho. Invite my friends, guys. Share. Airibo. Dikiti nagonzo.